Chirongwa ichi chakabhadharwa neshamwari nevatendi veJoyce Meyer Ministries. Pane akataura izvi. Hanzi akazvinyora, haazivikanwi, havazive munhu akazvinyora, asi ndinofunga kuti akanaka. Zvaunowanzochengeta mupfungwa mako zvinowanzoitika muupenyu. Ukaramba uchitenda sezvaunogara uchiita, maitiro ako anoramba akafanana. Maitiro ako akaramba akafanana, ucharamba uchiwana zvawaingowana. Kana uchida zvinhu zvitsva muupenyu hwako kana mukushanda kwako, zvaunofanira kuita kushandura pfungwa dzako. Vangani venyu vanoda zvinhu zvitsva muupenyu hwavo. Manje hamuzviwane kunze kwokunge machinja mafungiro enyu. Zvinoshamisa kusimba kwamafungiro edu. Kana uchifunga kuti haukwanisi kuita chinhu, kazhinji kacho hautokwanisa kutozviita. Kufunga kwako kune simba rakadaro pauri. Tinofanira kutenda kuti tinokwanisa. Ndinokwanisa kuita zvandinoda muupenyu nekuda kwaKristu anondisimbisa. Hazviite kuchinja upenyu hwedu tisina kuchinja mafungiro edu. Vazhinji vedu tinyerere, zvichireva kuti tisingaite nekuda kwedu. Tinofungisisa zvinopinda mupfungwa dzedu, tichitadza kucherechedza kuti muvengi wedu Satani anotamba nepfungwa dzedu zvakanyanya kuti atishandise nekutitadzisa, kuzadzisa basa raMwari muupenyu hwedu. Hatifanire kungoregedzera takagara tichisiya muvengi achizadza misoro yedu nepfungwa dzisina kana kunaka, tichisiya zvakadaro. Saka tiri kuedza kudzidzisa vanhu kufunga vaine chinangwa. Vangani venyu vari kukwanisa kuita zviri nani mukudaro mumazuva apfuura aya? Kutanga kufunga zvinhu uine chinangwa. Ndizvo zvinoreva izwi rekuti kufungisisa. Izwi rekuti kufungisa zvinoda kusarudza chinhu chauri kuda kufunga. Ozvifunga zvekare nezvakare, zvekare nezvakare, mumusoro mako kusvika zvave pamwe chete newe. Ngatitarisei Joshua chapter 1 verse 8. Bhuku iri romurayiro harifaniri kubva pamuromo wako. Hazvisi kunzi usaritaure, zviri kunzi richange riri mumuromo wako nekubuda mumuromo wako nguva dzese. Uchafungisisa pamusoro paro usiku namamanheru. Saka pano tine mitiri miviri yandiri kutaura nezvayo. Kufunga nezveizwi uye nekutaura pamusoro peizwi. Kufungisisa nezveizwi, kufunga zvine chinangwa oramba uchifunga nekutaurira pasi peizwi rako uchifemera nepasi, kuti ugoona nekutarisisa nekuita zvakanyorwa zvose mariri. Saka Mwari vari kuti kuna Joshua, fungisisa nezveizwi, taura izwi usiku nemasikati kuti ugoriita. Hatikwanisi kuita zvatinofanira kuita tisina kuchinja mafungiro edu, nekuti kune mafungiro edu ndiko kunoendwa nemunhu. Mafungiro anoitwa nemunhu mumwoyo make ndizvo zvaari. Musapuse kufunga kuti muchawana upenyu hwamunoda nekuti munoenda kusvondo, kukereke, muchinoteerera munhu anenge achiparidza. Unofanira kushandawo pako, zvichireva kuti unofanira kuisa izwi raMwari pamusoro peupenyu hwako. Ida shoko, orarama neshoko. Unoita misarudzo yako kubva pashoko, unofungisisa nezveshoko, unotaura shoko. Paunotanga udaro, zvinhu zvinotanga uchinja. Gwaro iri romurayiro harifaniri kubva pamuromo wako. Fungisisa pamusoro paro usiku nemasikati, kuti ukwanise kuona nekuita zvose zvakanyorwa mariri. Uye ipapo papi? Ipapo kana waritaura nekurifungisisa nezvaro izwi, uchaita nzira yako ibudirire. Uyezve uchaita neuchenjeri nekubudirira kwazvo. Ndoda kutarisa kuna Mapisarema 1, gwaro ra2 na3. Mapisarema wekutanga. Asi anofarira murayiro waJehovha. Mumurayiro wake, mirau, kurayirirwa nezvidzidziso zvaMwari anowanzo. Tinofanira kuvakatsika itsva, handiti? Hatingofunge chero zvapinda musoro wedu, asi tinosaridza zvatinoda kufunga nezvazvo toita tine chinangwa. Anowanzofungisisa, kufungisisa nekuverenga usiku
nemasikati, uye akafanana nemuti unowanzotariswa nekusimwa pahova yemvura yogadzirira kutipa michero kupera kwemwaka, uye mashizha awo haaperi kana kusvava, uye chinhu chese chaanoita chinobudirira zvozopedzisira zvakura zvose. Unokwanisa kuchinja upenyu hwako nekusiya shoko raMwari richishandura pfungwa dzako. Toda kutarisa vaKorindo 10:4 na5. Ndoda kuti muone mashoko aya ndisati ndapinda mumaridzo. Nekuti nhumbi dzatinorwa nadzo hadzisi dzenyika ino, dzenyama neropa, asi dzine simba raMwari rokuputsa nhare dzakasimba. Uye nhare dziri kutaurwa idzi inhare dzepfungwa, nzvimbo dziri mupfungwa dzedu dzakabatwa naSatani, kuti tisafunge Jehovha azvivharira mukati, tobva tanyengerwa munzvimbo idzodzo. Kunyangwe tine zvombo izvi, zvombo idzi zvinova shoko raMwari, tinoputsa kukakavadzana. Satani anoedza kukakavadzana newe netunyaya-nyaya, nokunzwisisa nokunyengera kwose, nokuzvikudza kwose, kutipikisana nekuziva kwechokwadi kwaMwari. Uye tinotungamira. Ndiani anotungamira? Tinotungamira. Mifungo yose yakabatwa tinoinangisa kuti iteerere Jesu Kristu Mesaya. Saka usangogare uchifunga chero zvauya mupfungwa mako, handimbokundi, ndiri dofo, hapana chandinokwanisa kuita chaizvo. Pamwe wose wakakomborerwa kunze kwangu, handingamboite mari. Pose pandoita mari, chinhu chinoitika yotorwa. Handimboita imba yangu, handimboita mota yanguwo, handimbokwanisa kubuda muzvikwereti. Vana vangu vachatanga kutora zvodhaka, mheno kuti chichaitika. Nyika icharasika, ndinotya zvakanyanya, matongero enyika. Obva waenda kusvondo unoti ndinoda kuratidzwa chishamiso. Nhai Mwari, Mwari, ndapota ndipewo chishamiso. Ini ndakararama sekudai kwemakore mazhinji, saka ndikuziva zvandikureva. Chinja mafungiro, gadzirisa pfungwa. Unobva wawana zvinodiwa kuti utange kuteerera Mwari, uye ukaramba uchiteerera Mwari kunoita kuti uone kuchinja kwezvinhu muupenyu. Mwari vanoda kukupa zvese zvaunoda zvakawanda. Munogona kunge makanzwa izwi rekuti budiriro richishandiswa mukereke. Ndakambonzi ndiri muparidzi webudiriro, muparidzi wemari, zvinova zvinhu zvakapusa kutaura. Kunge ndiyo yega maridzo yandinopa iyo isiri. Asi ndinovimba kuti Mwari anoda kuti vanhu vake varopafadzwe. Uye handizive kuti ungaverenga Bhaibheri sei ugorega kuchifunga. Handizive ungaverenga Bhaibheri ugorega kufunga kuti Mwari vanoda kuti vana vavo vakomborerwe sei. Vangani venyu vane vana? Unoda kuti vakomborerwe here? Pane angade kupa zvaunazvo here kune vanhu vasiri vana vako? Zvino kana tichinzwa kudaro, Mwari vanonzwa sei ivo? Nhai vedu. Ndinofunga kuti kana paine munhu anonzi muparidzi wemari, anenge ari munhu anongoparidza izvozvo chete, obva atora shoko rese obvisa zvarinoreva. Handifunge kuti tinofanira kuda mari nekuitsvaga. Ndinofunga kuti tinofanira kutanga nekutsvaga Mwari muupenyu. Ivo Mwari vanozotipa zvinoenderana nesu. Handidi zvinhu zvakawanda kupfuura zvinoenderana neni. Uye handidi kuva neudyire pane zvandinenge ndinazvo. Ndoda kuva netunhu twangu kuti ndigobatsira vanhu munharaunda dzose. Kuna mapisarema 35:27 ndoda kuti muzvione, kuti mugorega kufunga pamusoro peizvi futi. Mapisarema 35:27. Ngavadanidzire nomufaro, vafare ivo vanoda kururamiswa kwemhaka yangu. Ngavarambe vachiti, Jehovha ngaakudzwe. Tenzi wedu ngaakudzwe. Anowana kufara mukubudirira kwevaranda vake. Saka ndinoenderera ndichiti, Mwari vanofara nekundiruramisa muupenyu hwangu. Newewo unofanira kunge uchizvitaurawo. Mapisarema 23:1. Jehovha ndiye mufudzi wangu, hapana chandingashayiwa. Amen. Saka ndinogona kumira pano ndigotaura nyaya iri pamusoro pekuwanda kwaMwari wedu
ndichingotarisa izwi rekuti kuwanda mubhaibheri rakangozara kwese. Mwari anoda kuti zvaunoda uzviwane. Vanoda kuti ufare nepauri wakananga kwauri kuenda, asi havadi kuti ugutswe nekusawana zvaunoda, kuti ufunge kuti pamwe kutambura kwakakosha kwauri kuitira muzita raMwari. Amen. Mwari vanoda kuti usangane nezvaunoda. Anoda kuti uve nebasa rakanaka, anoda kuti uve nepekugara pakanaka, anoda kuti udzikanise, anoda kuti uve nemotikari yakanaka inokusvitsa kwaunoda kuenda, uye anoda kuti uve neshamwari dzakanaka. Vanoda kuti urarame mumwoyo yakuti uvazive, uzive Mwari, tizive kuti ndiani. Mwari vanoda kuti tinge takakomborerwa muzvinhu zvese muupenyu hwedu, mumweya, mupfungwa, mumanzwiro, mukusimba, mukuva nemari, mukushamidzirana. Munhu wese ngati amen. Nekuti hausati wava pauri kuda, hazvireve kuti haufaniri kuda kukura. Rangarirai zvandambotaura, fara nepauri nekuti zvirimo mukusimukira. Kana usina zvakakwana kuti urarame, chingofara naizvo izvozvo. Asi kana uri ipapo, usataure kuti handimbove ndakawana, handizvikwanise, handina mari, handimbobude muchikwereti, handina marini. Jehovha ndiye mufudzi wangu, hapana chandinoshayiwa. Vanofara nekubudirira kwevana vavo. Ndinofungisisa izvi masikati neusiku. Ndinoziva Mwari vanondida, vachandifarira, vachandikomborera upenyu hwangu. Mazuva ese ndinoti Mwari vanondivhurira misuwo yakanaka vachivhara yakaipa. Kubata kwaMwari kuri muupenyu hwangu. Munhu wese ita Mwari vari kuda ndikomborera, uye ndiri kuda kuzvitora. Ehoi, pfungwa inotevera ndiri kuda kutora nezvayo inobva namba 9, saka tichine 9, 10, 11, 12. Zvimwe zvacho handisi kutora nguva yakareba ndichitaura. Ndinotsvaga rugare naMwari pachezvangu uye nevamwe vanhu. Izvi zvakakosha kwandiri nekuti ndasvika pekuti handifunge kuti upenyu hwakakosha kuti ndimuke ndirarame kana ndisina rugare. Uye handisi kuwana rugare nezvetsaona, ndiri kuwana rugare nekuda. Rugare nekuda. 1 Peter 3:11 tikatarisa ndima iyi rinotidzidzisa kuti tinofanira kutsvaga rugare, tinofanira kurida nekuritsvaga nesimba redu rese. Ngaambobva mune zvakaipa azvivharire kunze, ngaaite zvakanaka atsvage runyararo. Runyararo, kusakanganiswa kubva mukutya, kungovhunduka nekungorwisana. Ngaazvitsvage nekusingaperi. Usangode ukama hwakagarika naMwari nevamwe vako, asi iwe pache zvako enda uzvitsvage. Pane ukama hutatu huri kutaurwa apa. Tine kuwirirana naMwari. Tinofanira kungoziva tine rugare naMwari. Hazvina kuoma kuita nzira yekuva nerugare naMwari kuti ubvise zvivi muupenyu hwako. Izvi unozviita nenzira mbiri. Unogara waita zvakanaka kubva pekutanga. Kana paunenge wakanganisa unokasika kutendeuka, unokumbira uregerero kuna Mwari. Unozvigadzisa kuti uve nerugare naMwari. Ipapo unogona kuchengeta rugare naMwari. Haumbofa wakaita rugare naMwari kana usingateerere Mwari. Hazvina basa kuti ungaedze kuzvihwandisa sei. Hauwani rugare naMwari kana pasi pemwoyo wako usiri muchokwadi, kunyange ukada kupa zvikonzero zvipi nezvipi. Kana uchiziva pasi pemwoyo wako kuti ichi chinhu chaunofanira kusaita, unoshaya rugare. Amen. Handizivi kuti ndingazvitaure sei zvinopfuura matauriro andangozviita. Tinenge tichinyatsoita chinhu, tinogona kupa zvikonzero, uye vamwe vese vanozviita. Mwari havana basa nazvo kuti vamwe vese vari kuzviita. Vari kubatana newe uri wega. Unogona kunge uine vanhu vaunoziva muupenyu hwako, vanoita zvinhu vasinganzwe kana kutongwa kuna Mwari, asi Mwari hava kusiya uchizviita iwewe. Haufanire kuzvibvunza izvi. Unofanira kungoziva kuti zvizhinji zvinotarisirwa kubva kune uyo anopiwa zvizhinji. Pamwe iwe wakakumbira Mwari zvanga zvisina kukumbirwa nevamwe vanhu. Saka kana uchida kuti Mwari vataurire zvinhu izvi, nzira yaunofamba yakaoma kupfuura yevamwe vanhu. Vanhu vanosungikana pamusoro pezvinhu zvakasiyana nenzira dzakasiyana. Chinhu chatinofanira kusiyana nacho ichi ndechekuti vamwe vanozviita zvirove kuti newe unozviita.
haleluya. Uye haufaniri kuvatongera izvozvo. Nekuti zvinoitika kune vanoda kurarama upenyu hutsvene, vanotanga kufunga kuti ndivo vega vari kuita chaizvo, vobva vatanga kutonga vamwe vese vari kuzviita zvavari kuita. Siyai vanhu vakadaro, vanamatirei, regai Mwari vapedzerane navo. Imimi chingoita zvamunofanira kunge muchiita, zvimwe zvese zvichazongogadzirisika zvega. Rugare naMwari. Nzvimbo inotevera unofanira kuva nerugare pachezvako. Uye ndataura zvakanyanya pamusoro pazvo, ndinodzidzisa zvakanyanya pamusoro pazvo nekuti ranga riri dambudziko rakakura muupenyu hwangu, uye ndinofunga idambudziko muupenyu hwevazhinji. Ndaive nenguva yakaoma kuedza kuwira nevanhu, uye ndaida kuva nerudo kuvanhu. Neniwo ndaingodawo kuva netsitsi, nerudo, nemwoyo murefu, nekuregerera, asi ndaisazvikwanisa. Saka vakazondiratidza kuti ndaisakwanisa kuda vamwe vanhu nekuti ndaisazvida pachezvangu. Saka ukwanise kupa vamwe zvausina iwe. Ndosaka ramba uri pano, unofanira kuva neukama newe pachako. Unofanira kuva neukama newe pachako. Shoko riya randapa rinoratidza, regai tirise 1 Peter 3:11 zvakare. Panoperera shoko yendima, usangoita zvemanga-manga, zvenungo. Ndinoshuvira vane rugare. Aiwa, ndiyo nzira yaunowana rugaro. Uchadisisa, uchatsvaga. Nesimba rako rese ugoritsvaga, uchawana zvinhu zvinoda rugare muupenyu hwako, ugozvibvisa. Amen. Ngatarisei shoko. Usangotsvage ukama hune rugare naMwari nevamwe vanhu newe iwewe. Anotaura nezveukama hutatu hwakasiyana-siyana, nzvimbo dzatinofanira kuva nerugare. Saka ndichangovhunza nhasi, unozvida here? Vamwe venyu vanozvida, asi ndinokuvimbisai kuti pane vamwe venyu vasingatombozvide kudarika vanodaro. Unozvifarira here? Wakazvibvuma here? Unoziva pawakasimba kana pausina? Uye chokwadi hazvisi kana kumbokubohwa. Handisi kuti tinoregedzera kana kuita maitiro akashata kune zvivi. Hazvisi izvo zvandiri kureva. Asi kumwe kusasimba kwedu hazvisi zvivi, zvingori zvinhu pamusoro pedu zvatinoshuvira kunge zvakasiyana. Tinoshuvira kuti dai taikwanisa kuita zvimwe munhu zvaanoita, asi zvinoita kunge chipo kwavari uye zvakareruka, asi kwatiri zvakaoma. Zvakarerukira murume wangu kunyarara nekugadzikana kupfuura zvazviri kwandiri. Ndinofanira kuzvidzora ipapo munzvimbo iyoyo. Uye kakawanda muupenyu hwangu pandinoshuvira kufanana naye, ndinombomuudza kuti inga zvakanaka kusangofungisisa pane zvinhu kana kungofunga zvako chero chinhu. Devhu ane mhinduro imwe pamatambudziko ese. Kana mitoro yako, kana ndine dambudziko handiende kana kumbonomubvunza, because ndotoziva kuti achati kanda mitoro yako. Uye ane chokwadi, asi zvakandiomera inini kuti ndiite kudarika iye. Uye tingati kushaya simba here? Handizive, asi akasimba kundipfuura. Munoziva chii? Zvandiri izvo ndizvo zvandiri, zvauri ndizvo zvauri. Ndichangopa shandawo padiki ipapo. Kana iye Devhu muupenyu hwake pane panofanira kushandawo. Haumushamise iwe Mwari. Hana kungokuwana obva atanga kuti Mwari, honai zvandangosara nazvo. Bhaibheri rinoti Mwari vakakusarudza vachiziva, nekuti vanokuda uye vanoziva magumiro kubva kumatangiro. Ndivo munyori, ndivo vanopedzisa. Mazuva ako ese eupenyu akanyorwa mubhuku ravo usati watombogona kana kufema kana iroro. Mwari vanoziva mashoko ako ese ari mumuromo mako usati wamataura. Vanoziva sarudzo dzese dzaunoita usati wadziita, asi vanoramba vachiti ndinokuda zvakadaro, handimbokusiye, ndichashanda newe, ndingokubata nekukuchengeta.
kana wanga usati wakuzvibvuma pachako, unofanira kuzviita. Imwe nzira yaunogona kuwana rugare muupenyu hwako, kusapedza nguva uchiedza kuita zvinhu zvausingagone kuita. Zvinosiririsa kuona kuwanda kwevanhu vanoisa simba zhinji mukuedza kugadzira nzira dzavasingagone, kunze kwekushandisa nguva iyoyo vachiita zvinhu. Muzvinhu zvitatu zvekudenga zvavanogona kuti vaite, zvavari nyanzvi mwazviri muzvinhu izvozvo. Ndinogona kutaura, saka ndinotaura. Ndiri muromo muviri waKristu, saka ndizvo zvandinogara ndichiita izvozvo. Rugare muna Mwari, mugare nemamuri. Rugare nevamwe venyu, ungakwanisa kuwirirana nevamwe seiko? Nhai, Mwari wangu, chekutanga usatarisira kuti vese vafanane newe nekuti havazombofanane newe. Tese tina chikonzero chekusiyana. Unosvika pane mhuri ugofunga kuti vana vaviri ava vanobva panzvimbo imwe chete sei? Vakasiyana zvekuti vakasingatombofanane zvisingatomboite. Unobvunza, wakabva kupi? Kune imwe nyika. Asi Mwari vanoisa zvipo zvakasiyana muvanhu, vanotipa zvakasiyana nekuti tese tinodanana mukururama. Satani anoedza kutirwisanisa nekuti anoziva simba ratingave naro kana tabatana, tikadzidza kubatana pamwe chete nekuwirirana. Chimbodzokerai munoverenga bhuku rezviito muone kuti kereke payanga iri itsva ichiri diki, pasati pane nekupatsanurana nekunetsana, kereke yanga yakasimba nezvakangosiyana-siyana nesimba raive nekereke inoyi. Zvishamiso, kumutsa vakafa, zvirema zvichifamba, vasinganzwe vachinzwa, mapofu achiona, nezviuru zvevanhu zvichipinda mukereke zuva nezuva. Vanhu vachipa zvavainazvo kuti vamwe vabatsirwe, asi chingopa vanhu nguva yakawanda. Handidi. Dzimwe nguva vanhu vanoda kuti ndipinde muzvinhu zvandisingade, zvandisingatombode kupinda, nekuti zvinenge zvakanaka pekutanga. Asi panobva paita anoda kutungamira, mumwewo otadza kufara nezviri kuitwa nemutungamiri, saka odawo kutungamira. Nekudaro vanobva vakamura maboka kuita mapoka maviri asingawirirani. Saka ini handichada kuti kumboitika zvinhu zvakadai muupenyu hwangu ini. Handisi kuzozviita. Tarisa zvakanaka zviri pavanhu pane kutarisa zvausingafarire. Unoona kuti kuva nerugare navo hakuna kuoma. Dzidza kuzvichinja kuti ukwanise kuwirirana nevamwe. Ndinotanga kumerera nekungozvitaura. Pandakatanga kuona chinyorwa mubhaibheri chekuti mukadzi anofanira kuzvichinja zvinodiwa nemurume wake, ndakafunga kuti muri kutamba neni imini. Ndiudzei kuti muri kutamba. Ndakadzidza kuti zvinhu zvese hazvifaniri kuenda madiro angu nekuti Mwari vanofara dzimwe nguva vachiona kuti handiwane zvandinoda, kuti vaone kuti ndoita sei. Maitiro edu kana takadzvinyirirwa, izvezvi nteererei, maitiro edu kana takadzvinyirirwa anoratidza kuti takagadzirira kuenda mberi here. Maitiro edu kana takadzvinyirirwa, kwete maitiro edu kana zvichifamba madiro edu. Maitiro edu kana takadzvinyirirwa ndiwo anoratidza kuti tanyatsogadzirira here kuwana zvatiri kukumbira kuna Mwari. Ehoi, regai ndizvidzokorere zvekare. Maitiro edu kana takadzvinyirirwa anoratidza zvatiri chaizvo kuti tiri anani, uye anoratidza zvinhu muupenyu hwedu zvichiri kuda kugadziriswa. Uye kana wapinda pakabatikana oita zvakaipa, haufanira kushungurudzika. Unofanira kuti Mwari, ndiri kupaona pandiri kufanira kugadzirisa.
Ndinotenda nekundiratidza handisi kuzvinyepera. Ndinosvika pakuti ndinotenda Mwari ndinokutendai nekundiratidza handisi kuzvinyepera ndichifunga kuti ndakosha. Ndosaka muna James 1 zvichinzi farai zvakanyanya kana mawira mukuedzwa nemumatambudziko muchiziva kuti kuedzwa kwenyu kunounza kutsungirira. Kusimba kwemafungiro edu zvechokwadi kunoshamisa. Tinofanira kugara tiziva kuti zvatinofunga zvichabuda mumuromo wedu, zvichabuda mukuita kwedu, zvichabuda maitiro edu. Tinofanira kuva nechokwadi kuti tiri kufunga zvinhu zvinokudza mukurarama kwedu, kwete zvinhu zvinodzikisa muupenyu hwekurarama kwedu. Chirongwa chamanga muchiona chakabhadharwa nehama neshamwari dzesvondo reJoyce Meyer Ministries.